Pamusoroi tinokuchingamidza zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Chekutanga ndoda kupa kutenda kuvatsigiri vose vanotsigira chirongwa chino chetsika dzavatema. Aiwa, ndinopa kutenda. Ndinoda kuzopazve kutenda kune mumwe muzukuru wangu ari kuAmerica. Muri kuona mudziyo uyu uri padivi pangu uyu, mudziyo wandakatumirwa nemuzukuru wangu ari kuAmerica zvikanzi sekuru basa ngaritsve. Saka muzvirongwa zvinotevera ndinenge ndakushandisa mudziyo wandakatumirwa uyu kuita zvirongwa. Pari zvino ndichiri kumbodzidza mushina uyu nokuti mushina uyu unoshandisa wifi, unoda kuti tibatanidze nemafoni nemalaptop kuti chirongwa chatenge chizobudisa chinge chiri chirongwa chinenge chakati nakei. Saka ndinoda kupa kutenda kune muzukuru akatumira mushina uyu zvikanzi sekuru basa ngaritsve. Ndinoda kutaurawo zvekare nevazukuru vazhinji vakanditumira mamessages kuWhatsApp kuti vazhinji vacho vamwe handisati ndareplya mazuva pfuurayo. Aiwa, ndanga ndiri panguva yakati omei. Saka ndinoziva kuti ndine mamessages anosvika kuma 90 something. Ndichagara pasi one by one ndichireplya. Vamwe makatoona kuti mamessage enyu anga ane 2 weeks ndakatotangawo kureplya. Saka mongoitawo moyo murefu asi ndinoreplya mamessages ose. Hapana message yandisingareplyi. Ndozodazve kutaura nekutenda vanouya zvekare ikoko kuWhatsApp vachitsigira nemazano. Variko vandoita madiscussions nawo. Pamwe muchizoona chirongwa chino chichibuda, ndinenge ndatomboitawo madiscussions nevamwe vazukuru nevamwe vanasekuru vandinowirirana navo. Zvakadaro, ngatipindei muchirongwa chedu chanhasi. Muchirongwa chedu chanhasi tichida kutarisa kuyera kunoita mafuko kana kuti machira. Nemhaka yei ndataura nenhaurwa yekuyera kunoita mafuko kana kuti machira, ndakasangana neimwe nhaurwa musocial media umu yemumwe murume akati, unoona munhu anoenda mushopu, muchitoro, unotenga mucheka weblack, unotenga mucheka wewhite, unotenga reso, ouya nawo mucheka uyu kati micheka iyi youya mumba ototi zvanzi micheka iyi yakuyera yava yana sekuru, haikona kudaro micheka yana sekuru zvakada. Akataura zvakawanda achiti izvi zvinhu izvi hazvina pfungwa zvokuti munhu anongonotora mucheka mushopu. Waanoita zvokutodamburirwa mucheka uya, adamburirwa mucheka uya otouya nawo kumba zvotonzi wava mucheka wana sekuru. Akanga achishoropodza kana kutsoropodza nhaurwa yekuti tinokoshesa micheka, achiti micheka iyi inenge yangobvawo mumashopu, mimwe yakatobva kumaChina. Ndo zvakanga ari kutaura. Saka ndatiregai nditaure panhaurwa yekuyera kwemachira nemafuko. Tinozosvika pakuti fuko kana kuti mucheka uyu ukuyera nemhaka yei. Ndinoda kungotaura chimwe chinhu chiri very simple. Kune vamwe vanhu unoroora mukadzi wako, waroora mukadzi wako womupinza mukati memusha. Pamwe baba ndimi muri kushanda, munomukira muchinoshanda, munotengera mukadzi wenyu hembe dzekupfeka, munotengera mukadzi wenyu shangu dzekupfeka, zvakasiyana siyana zvamunomutengera mukadzi uyu muchiti ihembe dzako idzi. Ndo panoda kutaura ipapo kuti ndiwe unonotenga, woya woti kumukadzi hembe yako yandakutengera, hembe iyi inoramba iri yako here? Kati haye mukadzi, iwe ndowatenga. Ngatibve ipapo, nokuti ndo zvimwe kana kunotenga fuko wonoya naro kati mucheka unoya nawo woti wana sekuru mucheka wenyu uyu. Apa tinotoona kuti haucharambi uri wako asi wava wasekuru kati womukadzi wawapa kuti dhirezi rako iri. Zvatobva pauri, haichanzi hembe yako chero uriwe watenga. Asi inozosvika pakuyera sei? Mucheka unozosvika pakuyera sei zvokunzi musadaro mucheka wana sekuru, hamuda mucheka wana sekuru? Ndataura pamusoro perokwe raunenge watenga. Mukadzi wako akafa, hama dzemukadzi kana manga musingafambidzani zvakanaka dzinogona kuuya dzoti hatisi kuzogova hembe dzemwana wedu. Iwe ndiwe wakatenga hembe idzi, asi voti hatisi kuzogova hembe dzemwana wedu.
vanogona kuviga mwana wavo vosunga hembe dziya vodzisiya dziri mumba mako vakangodzisunga kudaro. Hembe idzodzo dzotanga kukupa mumwe munyama, dzine mhepo yadzinotanga kukupa zvokuti kana ukafamba unonobata hembe idzodzo kunzi pane hembe dziri mumusha menyu dzisina kumira zvakanaka dzinoda kuti dziparadzwe, unonodzibata hembe idzodzo. Ndiyo 1. 2, kana hembe idzodzo dzikatsakatika, tati ndiwo wakatenga hembe idzodzo dzikatsakatika dziri mumusha menyu, yatova ngozi ichada kuripwa, asi ndiwo wakatenga hembe idzodzo, ndiwo unenge wakatenga marokwe iwawo, asi yatova ngozi ichada kuripwa. Haugoni kuti ndini ndakadzitenga hembe idzi, mukadzi wako afa unodzitora unodzirasa. Inenge yatova ngozi, asi wakadzitenga mushopu, asi yatova ngozi. Saka tiri kuti pamafuko chiri so special chakakosha ndechekuti mafuko hatingomatengi mushopu toya nawo tongomaisa mumatare tongomasiya kada tototi avana sekuru. Aiwa, kana tikauya nemafuko tine nzira yekutaura nana sekuru, tine nzira yekutaura nana mbuya, tinotokanda mafuko aya fodya tichiudzana sekuru, tichiudzana mbuya. Vana sekuru, ndiro fuko renyu iri rehungwe. Vana sekuru, ndiro fuko renyu iri rejenesa makwara. Vana mbuya, ndiro fuko renyu iri reguru rehanga. Saka tinenge tatokumikidza nokupa vana sekuru nana mbuya kuti rava fuko ravo. Ndava ndosaka tichiti kana mafuko akaita dambudziko, fuko haripiswi, fuko rinoyeredzwa, haripiswi. Tinoona ndakambotaura kuti tine vamwe vatinoona pamasocial media mumachechi vachipisa mafuko, asi mafuko yanenge ari matsva aya mukada maona, endai kumavidhio mazhinji amuchaona mafuko anenge achingova mafuko matsva. Ukanotenga fuko reretso, mucheka weretso mushopu, ukauya pamba pako ukapisa, hapana chaunowana, because hapana munhu kana kuti mudzimu wawakumikidza mucheka iwoyo. Mucheka iwoyo unongotanga kunetsa kana wakumikidza uchiti ndewasekuru. Chero pamwe tisina hedu kukanda fodya, asi wangonoti ndakunotenga mucheka wasekuru. Zviri so powerful izvozvo. Asi isu tinokoshesa mucheka wakakandwa fodya. Ndichada kuzoita chirongwa chokupinza mafuko mukati mematare, nokuti chiri very important chakakosha ndechekukanda fodya uchiudza nekukumikidza mucheka iwoyo kunana sekuru. Ndo chakakosha, ndicho chinozoita kuti fuko iroro, mucheka iwoyo, titi mucheka uyu wakuyera. Ndiwo mucheka unozoita kuti kana waufuka, kana kuti ana sekuru vasvika vanoti ndinoda fuko rangu, nekuti unenge wakatokumikidza mucheka iwoyo. Kana mafuko iwawo akaparara, mudzimu unototi ndinoda fuko rangu, pane fuko rangu risipo, nemhaka yekuti takakumikidza kwavari. Ndosaka zvisonzi mudzimu uri kuda mafuko awo. Pamwe munenge makaparadza, makapisa, makarasa, ndo zvinhu zviri very dangerous. Tine vanhu vanotenga mafuko vorasa, votenga mafuko vorasa, that confusion. Ukanzwa kunzi mafuko aya haachaiti zvakanaka, iriko mishonga inogeza mafuko. Mhepo dzogona kungopinda mumafuko any minute any time, dzinogona kungopinda, zvinogona kuitika. Pane zvinenge zvaitika mukati mekurarama kwedu zvinogona kuisa mhepo mukati memafuko. Iriko mishonga inoshandiswa kugeza mafuko, nokuti zvimwe mhepo inogona kupinda nekushereketa, asi mishonga iriko. Kuzorodzwa hongu kunonyanya kuzorodzwa, kunyanya vekumakereke vanoti mucheka wakuda kuzorodzwa. Hongu ukazorodzwa zvawo ukaurongedza zviri nani pane kunorasa. Tinozorasa kana tatoona kuti mhepo iri apa kuti ichibuda mukati memafuko aya
mhepo yatichaigoni. Kana ukasvikawo pastage iyoyo, tinokukurudzirawo unoudza vana sekuru kuti ana sekuru taakuda kuti tichiita mamwe mafuko, tamboti aya mafuko enyaya timbomazorodza, uchitoudza vene vemafuko, woenda nawo kurwizi wonomayeredza. Mafuko haapisiwi. Chinhu chinopiswa, chinhu chemuroyi ndicho chinopiswa. Mafuko haapiswi. Varoyi ndo vaipisirwa misha makare kare. Mazuva ano inenge yava mhosva kupisa musha wemunhu, asi makare kare varoyi vaipisirwa musha. Vanhu vaiti vakafamba vakanobata kuti munhu muroyi vasingachamudi, vaimupisira musha. Iye aibva arongedza twakewo tunenge twasara oenda. Vaiwanzopisa kati kitchen, imba yekubikira yake, iye otorongedza zvinhu zvake, pamwe odzokera kumusha kwake, pamwe votamawo kana murume wacho achada zvemukadzi wake. Saka ndizvo zvinoita kuti mafuko edu ayere, tinenge takamakumikidza. Kunana sekuru, sekupa kwati kunoita mukadzi hembe dzekupfeka, asi dzinozodzoka dzava nemumwe mweya unonzi wava mweya wengozi, nekuti mune hembe dzemunhukadzi dzakatsakatikira mumusha menyu, asi uriwo unenge wakatenga hembe idzodzo. Umqambisi the African teacher, haiwa ndatenda.